Take my part, no matter what they say. Take my throne, no matter what they say. Take my power. Wemundoro njalo manchitokuda. Sekukuda panguva yekukuda. Sekukuda panguva yekukuda. Uchatondida ndosiya pakukuda. Ndivimbise ndigare ndakaringa. Ndivimbise ndigare nchitoziya. Ndivimbise ndigare nechivimo. Babundida ndovimba nakatochacha. Wemundoro ndopfeka reti pechi. Muzarima waitondida. Muzarima waitokuda. Sirpina pakukuda. Ndivimbe unotondida. Take my power no matter what they say. Take my chance no matter what they try. Take my chance no matter what they cause me. Ndoramba nichitokoda sekuti unotondida. Tovimbise azive miro chake. Levo rake azive paatori. Levo rake azive zvaatori. Mupenguva atoti anokoda. Hey guys, it's so difficult. Zvazati mutambo wezverudo, musambo wezverudo soga. Unotokuda kuti ungotovimbisana nemunhu wako so. Umuratidze kuti unotomuda chaizvo. Guys, rudo gonakidza almost. Kana wakapinda murudo ndamunhu anyatsokoda so. Saka guys, kamupinda murudo handitika. And I want to tell you something guys. Ita kuti love yenyu inakidze man. Hapana nomboya akazoti chidakidzwai guys. Musakopera mahobbies takosa nobva kuna vamwe vanhu man. Imi just nakirwai man. Kuvimba pakukuda. Aiwe man. Love inongotonaka mani wewe. Eyes and roses. Aiwe. Zverudo zvokuda kuti mungotonakirwa. Mugare makotonakirwa muri tugezanика. Musatora zvinhu zvinoita kuti mutadzi kunakirwa murudo. Just nakirwai chete mimi. Kana mune problem, fix the problem and move on. Muchinakirwa nerudo. Rudo gonaka. Kochicho kodese kuziva kuti rudo gonaka naimi vanhu. Namwe munorambisa umwe munosadzere. Iwe. Iwa musambo wezverudo nemuchinda wemondoro. Ayo ndakatoyipirwa guys. Ende ndakatochaja ende ndinotoda. Ende musambo wezverudo tiwaidzai. Iwe. Ndoramba ndichiginya pamusambo wezverudo. Pachigaro. Iwe manyiwe. Zverudo zvinotokoda kuti utongogara wakachaja guys.